ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava. Ndinokukwazisai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi tauya kuti tingoongorora dzimwe dzenyaya dzatakaburitsa. Ndinoziva pane mibvunzo yakawanda kudarika mhinduro, kunyanya panhau dzenjuzu, kunyanya panhau dzaRowai. Ndofunga kunze kwenhau idzodzi tine dzimwe nhau dzataimhanya nadzo. Kana muchitondera tine nhau yevana vechikoro vekurohwa vaya vekuchitungwiza. Taifanira kunge takakupai update, but nekuda kwokuti tanga tiri kwamatavire hatina kukwanisa kunge tichikupai update. But chokwadi chakazoitika ikoko ndechekuti mukomana murume wokurova vana vechikoro akabvuma mhosva yake kuti ndairova. Saka takamira kumatare edzimhosva atinzwe kuti vachatonga sei nhau iyoyo, vanomuti kudini. Pamwe pari zvino aritomhanyawo kun'anga kuti sentensi inge ichimurerukira. Hongu ndo nhau yekutanga. Toenda panhau yaShadow. Shadow ndoziva kuti makamumirira zvakare. Shadow nhasi uno ari kutori kudare kwaHeadman. Saka mangwana tinenge takukuudzai zvakare, kana kuswera mangwana ipapo tokuudzai kuti zvafamba sei, anzi kudini Shadow. Tochidzokera panhau yatanga tichida kunyanya kutaura nezvayo, nhau yaRowai. Ndofunga tiri kuona mibvunzo yenyu yakawandisa muchibvunza kuti vamwe vatotaura kuti Rowai haana kumbogara akawanika, haana kumbogara akauya. Ipapo ndipo patinokuudzai kuti inhema dzamaakureva idzodzo. Kune vakateera nhau yaRowai. Rowai akatorwa for 40 years. Endai kumavidhios edu kumashure aya. Vanhu vakaungana pakaitwa mabiko ekupemberera kudzoka kwaRowai. Toriti drama. Drama rekuunganidza mavhileji ese mouraya mombe muchida kuachivha Chii padhirama racho. Munofanira kuzvakare kutondera kuti CEO wenzvimbo iyoyo anga aripo, maDA, mapurisa vese vezvemitemo vanga varipo vachipemberera kudzoka kwaRowai. Zvazvinoreva ndezvekuti hatina hedu kuitsvaga nhau iyoyo, asi tikazvitsvaga panofanirwa kunge Rowai akatogadziswa mapapers kana chitupa, nekuti adzoka kunyika yezvitupa abva kunyika yemumvura. Naizvozvo mubvunzo watingadai tiri kubvunzana nhasi uno, kwete zvekuti raive drama kana kuti chii. Mubvunzo watingadai tiri kubvunzana nhasi uno ndewekuti vakaripota here a missing person, nekuti the moment yaakaacceptwa kunzi hongu mumwe wedu, ndo panofanira kuti kana asisaoneke pabva paripotwa a missing person. Although munhu wedu anenge ari missing tichiziva kuti anogona kungotiitira minana, missing yacho inofanira kunge ichizosiyana nemissing yekunge neshamba ashaika. Naizvozvo vamwe vanotondera zvakare kuti isusu takaendera mberi tikanotora mavidhios patairambidzwa kamera yedu yakafa nanhasi. Kune vakatarisa vhidhiyo yandaitaura nagogo avo, ndaitoedza kubvunza todini kuti kamera yedu imunge ichimuka. Saka drama racho kana rakakuuraya nemakamera, aiwa tinenge taritya. Saka nhau yekuti aigara pai
aidyei izvozvo tinozvisiyira vekumadziva. Chikristu nechivanhu zvinhu zvakasiyana. Pane zvinobhilivhiwa kuchivanhu zvisingabhilivhiwe kuchikristu, pane zvinobhilivhiwa kuchikristu zvisingabhilivhiwe kuchivanhu. Naizvozvo tinofanira kuzvitendera kuti takasiyana tose. Saka nhau yaRowai tikada kuitarisa ine mashortfalls ayo. Takaenda isusu kumhuri yekwaRowai tichibvunza kuti Rowai ari kupi, vachingotiudza kuti Rowai ari kubiko. Rowai paakauya, paakapembererwa, vatori venhau nevanhu vakasiyana siyana takapinda tikamuona Rowai. Ndikatombotaura nenhau yekureba kwevhudzi rake, nekuti zvakare ganda rake anga akafukidzwa, but ganda rake rairatidza kuti haasi munhu anozowa mavheslini kana malotions aya. Ringe riri ganda zvechokwadi remunhu atingatanga ari mumvura. Tichizoudzwa isusu nevanobatsira ivo vanagogo, vanotaura kuti hongu munhu kana atorwa nenjuzu, chiripo ndechekuti anotorwa achipinda mumvura, asi anenge asisiri mumvura. Vanenge vakugara mumapako, mumaninga. Izvo tingazvinzwisise. Munotondera chose tichiita interview nagogo vachitaura kuti, gogo Shumba yaonda vachitaura kuti njuzu dzinotopinda mashops, dzigotora mawaini, dzigotora zvadzinoda. Munotondera zvakare gogo vachitaura kuti pavanonotora vanhu, pavanoburitsa vanhu mumvura paya, vanopiwa mari inenge ichidikanwa nayo kumvura, yavanonosiya parwizi, vozodzokera mangwana voona pasisina mari iyoyo. Mari inenge yatorwa nevemadziva kuti vachikwanisa kutora munhu wavo. Naizvozvo pane vakataurawo zvakare nhau yekuti gogo vanonyanya kuda mari. Gogo vakataura kuti inini kana ndiri munhu wenyama saizvozvi ndinonzwa tsitsi, ndinokwanisa kuda kubatsira, asi vari pandiri vanoda kuripwa. Saka paya pamunonzwa vachiti ndinoda mombe dzakati kuti ndiite basa iri, havasiriwo vari kurida, vari pavari ndo vari kuzvida zvinhu izvozvo. Then vamwe vanhu vanondibvunza kuti vari pavari vanani. Makambozviona here kuti kana munhu achinge asvikirwa anokwanisa kunwa crate katomboti yemasupa kana kuti yemaskadzi igopera kuti iwo ukainwa unodhakwa zvokuti hautozozive zita rako. Asi kana munhu akasvikirwa anokwanisa kuipedza. Vari pari vaenda anosara atori soba, achiratidza kuti haana kumbonwa izvozvo zvaanga achinwa, zvichira kuti asiri iye anenge achinwa. Vari pavari ndo vanenge vachinwa. Zvakafanana zvakare nevanhu vanofemba bute, vamwe vanoti bikiro. Pavanofemba paipa zvinonzi zvakare vari pavari ndo vanenge vachida, but vanoenda vhaya homwe. Handisi kuti vese vanofemba bute vanosvikirwa, kwete. Ndo dzimwe dzenyaya dzatichida kuti tionesane. Saka nagogo vakataurira mhuri yekuhana Rowai kuti ndinoda mombe dzakati, ndinoda kuripwa. Avo vakabva vati aiwa, iwewo hausiri iwe watiri kudhila naye, tiri kudhila nemunhu atakapa basa iri rekuti anoburitsa Rowai. Now nyaya yakaitika ndeyekuti pari kunzi, zviri kunzi assignment yekuburitsa Rowai mumvura yakapiwa vamwe gogo, asi gogo ava vakazoda mari, vakati vanozvigona, ndokubva vapiwa mari. Ivo ndokubva vachizoenda vakunopawo nagogo Shumba yaona, of which basa rekuburitsa munhu mumvura rakaitwa nagogo Shumba yaona. Ndopa vakati ko isusu tinogozogoverwa sei mari tiri isu taita basa. Rowai unozikwana ngeng'anga yandakabatsira kuzaka. Vakatorera vachihakwa mari, vachihakwa ndochitaura kudai zvinezvi 4 time naamapondi, ndochivabvunza kuti munombondoona sani vachihakwa. Vachihakwa munokundibatira rafu, munondoona sani ndakabva pabasa ravo kana vakateerera izvezvi. Ne500 nevanhu vangu vekuchipingi vandakapedza mwedzi ndiri parwizi. Pamare vakadusa ina handizi, da vakadusa makumi mangani, ndakabvapo ndiine 500.
vanhu vangu vakagovana 300 inini ndikanga ndiine 200 zvokuti chero vakasvika panorasi nongovaratidza mombe ye500 votobuda venda. Ini ndakahaiwa ndikazozviramwa n'anga yavo chipa mari ndikavabvunzisa kuti vachihakwa nemumamaponde munondoona sani. Vakati ngezvako iwewe ngokuti ndiwo wakatohaiwa ngen'anga yatinoziye munhu watakasvikira. Saka zvarowai inini kumanjuzu handigoni kana kubufura kana zuva rimwe ndotomuka ndafa. Ndokuti zvakanyangadza njuzu kuti tashanda munhu unouya uno kuchipinge ndochitora mushonga ndochiita zvipi ndoti ndipei mota zvinhu vana zvatobhirika vaititenga peturo yokuti uende kuchipinge. Saka zvarowai handina nhoroondo yandingakupai yakazara, asi Rowai wakabudirawo mumaoko angu nehama yangu ipi iri kuzaka. Saka muendero waakazoita kunyangarika kumusha kwakwe tandomusiya. Ndinoona pano zvakaitika pamwe kutsamwa kwandakaita inini ndo pakati juzu dzigone kuti dzamutora hadzishakwanisi kumudzosa izvezvi. Pamwe dzichamudzosa kana kwakanaka handizivi. Nokuti hadzinaombondiudza kuti tomudzosa rii. Ndongozwa ikweyo kuti Rowai hakuna. Vachihakwa panapa havana kuuya vanobvunza munhu wavo. Saka munhu wavo wakandihaya asati asvikawo pano kuti Rowai uya unozwa hakuna toita sei. Kuti ndichimujekesera kuti hawakaita makuna wokutora mari. Basa racho usinganasi kurikona. Inini ndabuda muna Rowai. Vandinoshanda navo ndichimhara namumbasi zvinezvi. Ndo vachandisvisa pakuti takonewa ndagona kutori nevamwe vari sure but ndichakamira ndiri mubasa rachimhara namumbasi zvokuti August wese unoda ndinofanira kutambira manjuzu ndochitobudisa vamwe. Asi handigoni kuti nditambire izvezvi ndichiri neava. Isusu tikuda mugove wedu. Naizvozvo gogo shumba onda vanotaura kuti vanga vahaya vanhu vakagopiwa $500. $500 yacho yakaramba kukwana. Zvakaoma. Tichitaura panhau yemari. Muno muZimbabwe munhu ane $500 akafanana nemunhu ane $5. Asi haiwanike zvokumhanya. Vanhu vanogona kutaura kuti chichi nekuti iwo ukapiwa $100 upenyu hupi hwaunoronga ne$100 iyoyo hapana. Naizvozvo vanhu havanga vakawanda vaida kugovana mari. Remember kuti pavakaburitsa Rowai vakaita 2 weeks if I'm not mistaken vari musango vasingagari kudzimba dzavo. Tinobva tatarisa nhau yekurumwa nemamosquito. Tinotarisa nhau yekuti munhu wasacrifice kuti hauchagare kumba kwako. Naizvozvo ndozvimwe zvatakaita kuti tingoratidzana. Ndanzwa vazhinji vachiti gogo vane utsinye. Dzimweni nguva tinogona kuvavenga utsinye handisi kuvarambira kuti havana vanogona kunge vainawo. Asi pane zvimwe zvekuti kuti zvibudirire zvinenge zvichida kunge zvabhadharwa. Ndo panhau yaRowai. Tochiuya Rowai akatorwa 40 years. Then pane vamwe 2 vatakamboburitsa pavhidhiyo yedu. Mumwe akatorwa for 46 years. Mumwe akatorwa for 11 years. Ndofunga taikuratidzai zvakare chiti vanhu ava patakavatora vhidhiyo redu rekutanga tichizoenda kechipiri magariro avakanga vakaita ndiwo same kuita kunge tisina kumbopedza mwedzi tabva takangodzoka vanhu vakangoda nedressing same no kubwaira hataimboona kubwaira iso. Saka takataura navo zvakare kuti vanhu havanonzi havaende kutoileti. Asi gogo vachizotaura kuti usiku vanogona kungonyangarika. Saka zvinhu zvakaoma kunzwisisa kumunhu nje seni. Tochizotarisa zvakare patakavasiya gogo vaivadzidzisa kutaura. Saka ndipo paya pavakataura vachiti muna September neshamba ndichakushedza ugozouya wakuona vanhu vaya vaakutaura. Zvichireva izvo kuti ava vanhu vapasa vapedza kosi yavo yekuti vange vachizosangana nevanhu vachizotanga kuchiita sei kuchibatsira. But kuna Rowai manje Rowai gogo vakati aiwa ngaabatsirwe nemunhu akamuburitsa nemunhu wacho akabhadharwa.
Saka ndosaka nhau yaRowai isina kugadzirika. Now pane mibvunzowo zvakare ndepekuti ko family yaRowai sei yanga isiri kuenda kunoona Rowai nguva yese kuti ari sei, vachingoti ari kubikwa. Ndopaya pamunoona vanagogo vachikomplaina kuti zvinhu zvekudya tisu tiri kufidha mhuri idzi dzabva kumvura tiri tega. Izvozvo zvakutiradza kuti ichokwadi, nekuda kwekuti how can you go for a year usati waenda kunoona kuti mwana wako kana kuti hanzvadzi yako kana kuti bhudhi yako ari kutrainwa kutaura asi uda kuzwana akutaura wozoti ndini nhengi. Ipapo ndinoona sekunge mhuri yekwaRowai yakarasika. Ipapo yaifanira kunge ichitotipa update nepese pakazonzi Rowai haachaoneke, vaifanirwa kunge vachikasika kuziva kuti Rowai haachisiko. Pataitaura nagogo takataura kuti tiri kuda address, kuda phone number dzemunhu. Takanzwa kuti munhu ari kuchengeta Rowai pane zvino ari kuSouth Africa, but vaiti aichengeta Rowai. Gogo Shumbaonda is very sure kuti Rowai haachisiko, but mubvunzo unoti Rowai kana asisiko akafa here? Nekuti tanzwa kuti vekumvura vanotsamwa, ndo imwe mubvunzo. Kana kuti akatorwa kunzi chidzoka kuno nekuti makanzwa kuti manjusa haadi kuona mumwe wavo achitambudzwa, zvichida anogona kunge akadzokera kumvura. Zvinhu izvi taakuyuza maassumptions kuti izvi zvinogona kunge zvakaitika, izvi zvinogona kunge zvakaitika, asi chokwadi chaicho chizere hatina. But inini ndinoona sekuti panofanira kuripotwa missing person, nekuti mutsvagurudzo dzedu dzataita dziri kuratidza kuti Rowai is no longer with us. Anofanira kunge akadzokera kumvura, ende zvinonzi akadzokera kumvura then paane problem haachadzoke zvakare. Vamwe zvakare vanotitaura vachiti zvakaitwa izvi vemhuri iyi vanozogona kupedzisira vaakudemba pamberi apo, nekuti zvinonzi zvakafanana nekupara ngozi chaicho yokuponda munhu, nekuti dai vakanga vachiziva kuti havamude, vasingade kumuchengeta, vaisafanirwa kunge vatombomutora kumvura ikoko, dai vakamusiya hake ari kumvura. Ndo matauriro ari kuitawo vamwe vanhu. Imimiwo munoti kudini? Ndonhauya ndangoda kuti ndisangane nemi muchidimbu timboonesana kuti zvakamira sei. Now kana tichiti Rowai akashayika, vamwe vachiti drama, kune rimwe drama futi ririko kare uyo 46 years pagozita 11 years. Ndisati ndaenda zvakare, pane nhau yatakambokutaurai kumashuroko kuti pana amai vakatorwa nenjuzu vaine pamwiri. Now vaida Gogo Shumbaonda vakatorwa kuti hande munotiburitsirawo munhu iyeye. Gogo vakati handikwanise kuburitsa mumwe munhu mutsva kana ava vasati vapedza kosi yavo, zvichireva kuti muna September sezvo vanzi vaakutaura kosi yavo vanenge vapedza, vakuchienda. Gogo vakwanisa kuchinotora iyeye uyo akatorwa. Now ari kunzi pari zvino aane mwana ari mumvura. Mubvunzo unobva wati mwana uyu anjuzere nekuda kwokuti amai vatorwa. Pamwana apa zvinenge zvakamira sei? Hameno tichaedza kunge tichipindurwa kana achizenge anotorwa, tichimuona nemwana wake kuti zvinenge zvakamira sei. Ndosaka tichitika musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media, nekuti tiso tinomhanya nedzacho dzinopisa, dzacho dzamunoti idzidzi ndo nyaya chaidzedzi, ndo dzinotiti tiri muZimbabwe. Pane vamwe vakataura nezvenhau yemachira, motiregerera, isusu hatina ruzivo nezvemachira kuti kana ukanzi tenga jira rakadai so rinoreva zvakati, tenga rakadai so rinoreva zvakati. Asi chatinoziva ndechekuti kana uchiita zvechivanhu hauudzwe nemunhu anokubatsira kuti enda unotenga jira reretso, enda unotenga jira reblue, asi kuti unofanirwa kurota machira iwayo iwewe pachako, iwewe pache zvako ndo unofanirwa kunge warota kuti machira iwayo wobva wazonotenga. Kana zvizvokuudzwa nanhingi kuti enda unotenga, chenjerai kutengeswa machira agoita hipi mumhuri yekwenyu wozopedzisira futi wangunzi wakaromba unoroya. Saka zvese izvozvo zvinobva zvazopedzisira zvakuunza confusion mumhuri, confusion kwauri, confusion kune vana vako. Senguva dzese tinokurudzirai muri yeZimbabwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nhasi togumira pano, asi musakanganwe kuti musi wemugovera iwo uno musi wa 30. Yes,
mugwera uno watatarisana nawo vakomana vecounseling boys uyai kamuvasapote veduwe muzotengawo macd avo mumboridzawo kamhanzi dzavo vese vanoda mhanzi dzavo ndofunga muri kutodziona Drewmas media ndo patiri kudziposta saka torai mhanzi iyo munodownloada mukwanisa kuplaya kana kuzenge muchiuya motenga muvasapota tozviziva kuti kana ingave $1 rinogona kutadza kureva chinhu kwavari asi kana imi muchifarirawo budiriro yevanhu unouya wobvisawo $30 wobvisawo 50 ko 200 zvakaipei kana $500 masapota ka inini pari zvino ndaapadhuze kuvarumura unless vazokumbira kuti tokumbira muendere mberi muinesu aiwa handirambe asi kana vaine zvinangwa zvavo aiwa tinovasunungura musakanganwe zvakare kuti tine vamwe vaimbi vatakatsikisira mhanzi vanokwana kuita 10 vekuchitungwiza tinovimba musi wealbum launch vanenge varipo zvakare nemhanzi yavo asi vakasawanika hazvinei vatakanangana navo pari zvino icounseling boys uyai muzovasapota vanoda makepi vanoda matishirts eDrewmas media ndiwo mukana munokwanisa kuuya vamwe vachange vachawanawo mahara tichihwinisa vamwe munenge motenga ndinotenda muri eZimbabwe zvikuru nenguva yamandipa yekuti ndinge ndichitaura nemi zuva ranhasi aiwa tinotenda toonana Goodbye my friends wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu Goodbye my friends Goodbye my friends wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu iwe makiwe mkaranga Oh